Likati again Tadisi, your Uncle D, your Cyber D, Rampage Mafia Musa, ndakambozama kuita patience zvakutoda timboita romance usafunge ndiri kuda kutaura nonsense ndipe zvima minutes zvima seconds ntaure nyaya yangu chero in 2 sentences unogona uri muhombe pamakore ndizvo zvakaita kuinterview ndinyare neka sweet voice kako kanoita ndifare pauringiro zinopa ndoionera uya imese mumbozvionera makeup zvima eyeshadow pauri ndipo pavanokopera uchida mari handimboomera copek ndokufonera rudo rwako ruri supa kwete mandiwanzire kana utori nemurume ngambondiona ndinyararidza zii kunge fm ndikaita mari nchatukutengera bm uri muyera chiindiudze totemu zvikafamba mushe nchakuchinja senemu tikasangana daugonditsvoda problem ndeyekuti ndinosvoda kuwakana neku ndenchitoda crispinaspi feskerosina kuendefeshi wakaumbwa netagara kawanda kabhoti skinlight kunge fanda nopisa kaiwe unekadhati wart unekawaende kakakufita sha arizichanti uri mari handingambokurete nemabhondi ndakamboda kuti abu anditambire franti but maya ndakazoona kuti it can't ara kuno ndakatomirira reply kozi hani munda nganchida tikuenda tubhayo kangopfuma wapedza masports white achigai zvekukanza pasaiti toita sevanhu vakuru nhai sori kana ndanamborasa mamenas tori brother kuchechi ndinotoenda kukelasi ngatingoonesane iyi ndiyo sicha zvomanje manje ndiri kukwarira mubhutsu sesoksi pauringiro zvinopa ndoionera uya imese mumbozvionera makeup zvima eyeshadow pauri ndipo pavanokopera uchida mari handimboomera copek ndokufonera rudo rwako ruri supa kwete mandiwanzire kana utori nemurume ngambondimirira musa ndakambozama kuita patience zvakutoda timboita romance usafunge ndiri kuda kutaura nonsense ndipe zvima minutes zvima seconds ntaure nyaya yangu chero in 2 sentences unogona uri muhombe pamakore ndizvo zvakaita kuinterview ndinyare neka sweet voice kako kanoita ndifa